Pa 5 months dzadarika adzo, Information Publicity and Broadcasting Services Minister Jennifer Muswere akabuda achitaura kuti nation has enough grain into next harvest, kureva kuti chibage nechinchi tine chakawanda kutosvika pachazokohwa pane rimwe nigirikini, pane rimwe gore pachaitwa rimwe goho tinenge tine chibage chedu chiri enough chinotikwanira senyika. Ndo mashoko avakabuda vachitaura according to Herald. Ukaenda paHerald ndo nyaya yanga iri papapa, yanga yakatonyorwa paHerald pacho, yanga yakatorwa neanoitwa Mukudzei Chingwere. Ndo proof yacho yenyaya iyi irape. So zvichakadaro Herald futi ndobva yabuda musi wa19 March 2024 ikanyora kuti Zim to harvest 1 million tons grain. Chibage chakatowandisa ichocho chiri kunzi chiri kunigirinwa zvegore rineri kuzora, kureva kuti kunzonzi kwakatsva kwakaita sei, zvedrought zvechichi inenge tongoro imwe nyaya. Asi pano mhuri yeZimbabwe ndiri kuzoshamisika kuzoona mukuru vakazongobuda vachitaura kuti rineri igore renzara, kwakatsva, tiri kutomboda 2 billion timbobatanidza kuti zvinhu zvibatane, nekuti vamwe vanhu varada kutopuwa chibage. So mhuri yeZimbabwe tasanganiswa zvekare, dhumela makulu the Nyaya Metician. Aiwa, pakuda gun salute ndimbonyatsokuwekera inyaya semetsi panapa. Ndine nyaya ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful or Ruined. Vakanyora vakati in Europe this administration will be gone once it is discovered that the president lied and his ministers lied after him as well to the nation on such critical matters such as security and or food security. The president is naturally forced to resign in the United States of America. You don't lie to the you don't lie to the American people. It's as simple as that. In Africa it's a different story. Urikuzoona pari kunzi kana dziri nyika dzimwe dzekunze ukoko unongotori pama1 even president waAmerica ngati akatombodzingwa kuti wanyebera vanhu, atidi kunyeberwa vanhu vekuAmerica ndobvambanyiswa ikoko, but kuno kuAfrica nyaya yacho ichampindigori vice versa. Avaenderera mberi vakanyora vakati in the Zimbabwe disputed President Emmerson Mnangagwa and his ZANU-PF government have promised the people of Zimbabwe a lot. They promised free primary school education, electricity, power, sufficient clean water and tap, but none of these have been delivered. In March this year, Minister of Information Jennifer Muswere announced at a cabinet briefing that Zimbabwe had enough grain to take to the next harvest, but yesterday his disputed President Emmerson Mnangagwa declared a state of disaster, saying the country need $2 billion probably from those they call imperialists to feed the people of Zimbabwe during this El Nino drought period. Vakomanaka sektora kwandambozviita ndikati I am the Nyaya Metician, ndinofambira nyaya idzi, ndinoweka nyaya kunge metsi. Panapa chiri kuitika ndechekudai so kuAmerica ukakonyebera vanhu unoningirikina, unobva wambanyiswa nekune dzimwe nyika kunana Europe kwese akunyeberwe vanhu unotovaudza chokwadi. Asi panapa chiri kuitika ndechekuti maministers handingati vakanyeba zvangu apo, havadi kuzvinzwa futi, havadi kuprovwa wrong kuti apa makanyeba here, apa makaita sei, because vanodzoka vane imwe nyaya menoti vanhu vacho nyaya kuti vakanyanya kustada law stereke malawyer saka nharo dziri papa dzichiita kukakatwana, but isusu in the common sense dzechitudza kuti panapa tinenge takasonerwa mabhodhoro panapa, nekuti pakabuda nyaya ichitaurwa vakabuda vachiti aiwa chibage chatinacho chinokwana kusvika munext harvest, but hapana next harvest yakutosvikwa pakutotaura kunzi kune ningirikini drought atori ma1 maministers aidaroyo zvakawanda zvakapromiswa, hatichataure zvese zvakapromiswa even nemukuru, but hakuna chakazadzikiswa. But ameno Zimbabwe toti chiko tiri madzungairwa vana veZimbabwe, tine kamwe kakudzungaira katakatoita, because unotoona mumwe ari pamberi ari paforefront pari kutodeclarewa zveni kunzi drought, ari kudai aiwa ndizvo, aiwa mataura pari kushaya kana one munhu anoendawo achinoquestiona kuti but ko paya pakataurwa naningi achitaura kuti zvoni chibage chatinacho chinokwana kusvika panext gore tinoteera rechipiri, how far zvakamira sei papo zvomava kutoningira, because onaka pari mari yese iri kutotaurwa ikunzi da kubatanidzwa 2 something ike imari yekuti ikaiswa mune mamwe madevelopments munyika zvinotofamba, but at the same time izvo zviri kutoitika zvekuti vari kuda kuti papinde chibage and stuff zvakakosha, because nyika vanhu nzara inouraya, tozviziva nzara inouraya, but vanhu machita ifunga kuti chibage chacho chiripo kudhara, so nyika ibva kuti ikwanise kuenderera kumberi panoita se panenge pachida kuti pangoshandiswa chakataurwa kunzi chiripo kudhara. Kana nzara yazouya kune next nigirikini tozotangira ipapo,
kwete kuti izvozvo munombonzi aiwa totanga tiri muroundabout zvese zvimapromises zvinochitaura tichakuona kuti zvinenge zvekunyepa because pana munzi chiripo chibage vozonzi hapana toda 2 billion yekuti tinhingirwe. Pane nyaya panoda kuongororwa ipapapo kuti chii chiri kunyatsoitika nehurumende yedu. I know kuti maZimbabweans takadzungaira ende tinotya ende vanonyatsoziziva kuti hatina zvimwe zvatingambovaita, but muri Zimbabwe inini ndinongoriwo mutauri wenyaya chete, handina pfuma ndabakatwa, ndingoriwo the nyaya metizhini chete. Ndangova nenyaya kwamuri tingosiyana tichikuvhurana brain chionesana sekutaura kwandinozviita kuti ndinoweka nyaya kunge metsi ndichiva nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha.